Ruth kuti muterere sine zvekutende muri mbavha chaidzo chaidzo hapana kana munhu achiomborwara Ruth anochekwa paiko munhu anga asisina nyama ebvaya apa manini nonsense Ruth anzi anga asisina nyama mune utsine zvekutende muri mbavha chaidzo chaidzo hapana kana munhu achiomborwara Ruth anochekwa paiko munhu anga asisina nyama ebvaya apa manini nonsense panyaya dzemari dzamuda kunzwa tokumbirawo muti penguva tichabva ngochemahama zvese zvichaitwa tichakudzosera mari yako Joy. Chekutanga mhuri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti munonzani uye muri ani waRuth. Indonzi Ritual Marimo ndiri hanzvadzi yaRuth. Alright. Nyaya mungadawo kuti kudii kubva pakurwere hwaRuth kubatsirwa kwese kwanga kuitwa nemhuri yeZimbabwe kusvika parinasvika. Chekutanga ndoda kutenda mhuri yeZimbabwe nerudo rwamakaita. Ndigotenda iye Joy anozviti ndiye akatanga kuita batsira akatanga kusvika padhusi kuti azokwanisa kuti rezerawo mari kuti tikwanise kurapisa Ruth. Ndoda kumutenda zvakanyanyisa. Ndigotenda mhuri yeZimbabwe neuyo neuyo akabvisa suspense rake achitambanudzira Ruth kuti ave utano. Ndoda kuvatenda. Ndigotenda zvive machechi dai kunopfurikidza chechi yaanonamata UCZ ndizvo vakaratidza rudo rwakanyanyisa. Ndozvandoda kutenda. Alright, tiri papo tanzwa matanga nekuadresa kuti muda kutenda vatete Joy. Pane masocialites kana kuti ma-influencers akawanda vakanga vachibatsirana nemi avo vatakazoona vakutaura zvakasiyana-siyana pasocial media maringe nemafambisiro emari. Mungadawo kuti kudii kumasocialites iwawo pamwe nematambidzirwo amaizoitwa mari semuri? The reason why ndatanga neanonzi Joy ndanyanya kumutendesa akabatsira. Mushure mekubatsira akazova destroy wedu futi nekuti nguva yanga iri muchipatara Ruth achirwara akasvika kunoindavhiwa mai vaRuth ari ega ivo vari vega achivabvunza mumwe mubvunzo but mai vaRuth vakatirai kumuudza condition yanga iripo zuva iroro asi haana kudaita sei kuda kuzvitambira haana kuda kukonsida utano akakonsida mari. Saka ndamutenda kune vanomufolowa aiwa musarege asi muchenjere munhu iyeye mwoyo wake handina kuzofarira kumagumo kwazvo. Pakutanga akaita zvinhu zvinodadisa, kumagumo akaita zvinhu zvandibata-bata. Ndichiona vhidhiyo iroro mai vangu vakapindura zvimwe zvekuti haisi mubvunzo yekuti ndoyanga iri ansa but vanga vasisinawo totichi vanga vapererwa dhei iroro. Joy ndiakauya ndisi dhei raakauya ndakatolendawo ndikasvikawo kungoti mama wangu havana kuzondiudza kuti no ndo varita zesocial media zvekudai ndakange ndiripo. Dhei iroro ranga riri Saturday ndikatoenda ndikaona hanzvadzi yangu aisakwanisa kutaura, aisakwanisa kupinduka pa 1 hour visiting time. Hanzvadzi yangu ndakasvika ndikamuzunza kudai ndichida kunditaura naye akangovhura maziso mbijana vavhara. Ndikati Ruth wandiziva here? Zvikanzi mukoma vanyarara. Ndikati kana wandiziva ndinani? Zvikanzi ndimukoma bapipi. Ndikati very sorry hanzvadzi, handina chandakwanisa kuzitaura naye. Kutomubvunza kuti une nzara here aisapindura. Mumwe mubvunzo wakazongondibvunza akanditi mai vangu vari kupi. Pa first 30 minutes pa 1 hour dzinonekwa visiting time, first 30 minutes ndakanga ndirimo ndiri 1 ndina driver 3-2 inini na driver wasekuru wangu.
achiona Ruth iye aisatoziva kuti mama vari kupi. Actually mama vanga vatombobva paari, vari busy kubhadhara mabills aida kubhadhara kuti chi akwanise kunoitwa matesti. Saka tapedza takaburuka masteps, indikanopinda mota. Joy imva asvika nekawish kake aiwa not kawish kaHonda Fit kegreen. Asvika nekaHonda Fit kegreen, mama vanodondibudza kuti andiye Joy, mama vedu topinda mutown, but suddenly vamba no handichapinda mutown, iwe chienda hako rega ndida kuona Joy. Mai vangu vakasara vakakangwa vakarostwa vakadzimara vongodhomoka moms. No, sorry zvenyu mashoko ndataura. Alright, vakanga vakungopindura nezvimwe zvaisafanira kunge vita sei iri mhinduro yavo kana kuti iri correct answer. Nemashoko avaita sei avabvunzwa. Shoko rakandibata ndichiona vhidhiyo iroro pakuzoburitsa mashoko ekuti tumabhonzo itoto. Mai vangu vakasvika pamuburitsa mashoko ekuti vane tsumo yavakataura vakati hazvisekanwe. Vananzi chi? Vane tsumo yavakataura vachitotaura kuna Joy iyeye, but yakaburitsa mashoko kuti tumabhonzo itoto. Saka indabatikana hangu, hanzvadzi yangu yandirwadza. Time yandamboita mavisiting ndichienda kunana ndichipfuura kunana Masvingoku ari kuGutu, hanzvadzi yangu ndaimufonera kumbira uye uzondiona ndomutsvagira zvandomutsvagira kuti zviendeke. Mai vangu vakasvika pakuburitsa mashoko kuna Joy paakatuka kuti tumabhonzo ito achituka Ruth. Actually aitukira kupi? Tipe kuno iplay inzwai audio yaJoy. Vanhu vaMwari indabatikana. Pane zvimwe zvimadhirama zvamuda kutsvaka kuti hanzi tiite ripoti kupolisa sofuka tatakwenda kunoripota. Hauna kuzwa chita ripota, uchaona kuti hazvina kuripotwa. Usade kuenda kumberi wazvinzwa. Takakurespekta kwenguva yakareba. This is our money, this is our, these are our funds, these are public funds. Wakatiza nemari zvekutaurwa nasisi vako, usade kutinzwa wazvinzwa. Uchinyima vanhu mari, uchiwadza kuti zvinanzi hakuna mari. Wakavapa mari isingasvike 8,000. Iwe wanga uine more than 60,000. Saka uri kuti chikwewo. Inoda kuti tange munhu akapenga. Zvimwe hazvimboda zvese zvimadhirama zvamuri kuita, asi maakubudikira manje. Uri kuti hanzi kupolisa wafanira ndakuenda. Mina uone wangu pachatanga investigation ndopausana kuti hautsotsi rubbish. Mashoko aJoy aya aakataura, imi vesocial media muri kuzvinzwa. Kana ari muwenyu amene ndiwo maitirwo azvo here. Mwari ave naye amukomborere kwaanofamba. Rega ndikuratidzei meseji yemabhonzo. Hatidi kuti hazve nhema zviripo. Ndokumbirawo meseji yangu yemabhonzo ibude pasocial media mugutsikane nazvo. Aiwa ndazvepo tokumbirawo. Makamera enyu ndari padhuze, ndichaisa padhuze kamera neimwe neimwe. Picture baby. Picture yakataura mabhonzo baby. Atimvataurisa ndikuza video nini. Indarwadziwa. Kuti muone kuti vamwe venyu vamunoshanda nawo vada kumbodzokera kuchikoro. Vaende kuchikoro. Isati namatana tokwanisa kumutorera. Asina Mwari wake. Nhasi kwedu tisashota. Tatakabatsira mwoyo wakanaka. Asi kumagumo kwazvo pazvakasvika handipo nemaitiro ake. Totoona kuti pamwe akatokonzeresa kuti nhasi munhu asvike papi
pakurasika mweya nemashoko ake. Because after ataura mashoko ake pakati 3 days ndokuparira kwazvo nhasi hatina rufi. Muri kunzwa? Saka zvinhu zvinotirwadza. Ndarwadziwa vanhu vaMwari. Nyika yeZimbabwe kune vese vanoteera masocial media unewo vekutera. Andi mamunzwa audio aita kuti hanzi mari yakawanda yakaita basa imari yenyika yevanhu venyika. Tine vanhu vakabvisa mari havana tomboda kubudisa mazita yake yakabvisa $300 ndo mari yakabvisa. Mari yakawanda yakabviswa handisuzi yangu amount, but iya matauriro ari kuita aifanira kuzodzoka zvakanaka. Tapedza kunoti munhu aenda kuIndia kana arapo aenda kupi, but maitiro akazviita. Paingofanira kuclarify ndepekuti inini hatina mari yakatora nevamwe vakazenga vachitaura veve. Inzwa imwe audio. Hapana chinhu chiri kuitika. Do you know kuti you are very selfish? Family yembavha, muri family yembavha, muri mbavha dzevanhu. Tisu family yembavha yekutaura. Kutukai mukasara maita order ndikuchokuudzai musazotaridza vanhu vakashata. Sure, you used us to raise $80,000 for you guys. Kuti muzotenderera muchiita basa rekutenga mota muchaya muri kuita. Inzwaika. Inini saJoyi I'm going to see to it that justice is served. Mukudzosera munhu wese mari yamakatora. Chakutukai mukashamisika pana pamune utsinye zvekutende muri mbavha chaidzo chaidzo. Hapana kana munhu atomborwara rutsa inochekwa paiko munhu anga asisina nyama yebvaya pamani. Nonsense. Handiti manzwawo maodhi aJoyi aya ari pano kwedu tashota. Joyi, kana uida mari yako dzoka. Tinounganidza totengesawo zvatinazvo, hatinedu mari yakawanda kudaro, but tine zviro zvitatu zvekuti inoona kuti udarika yauri kuda iyoyo. Nyika yeZimbabwe ndinokutendai nevari kunze kwenyika kudiaspora. Mwari akukomborerei. Hanzvadzi yangu yatisiya, hama yenyu Ruth atisiya. Tamuradzika mukati mezuva ranhasi. Ave social media vazosvika wava vasvika havo munhu atoradzikwa, but vazotorowo zvavatorowo izvozvo. Ndinovatenda. Chandinoda kunyanya kuvatenda ava vane mazefriyedi avakakwana, bhozi vasvika vakakumbira vakatikataurawo nevakuru vakatendera kuita basa. Ndiro basa ravaita. Pazvine zvimwe zvamusina kuzono tichavatumirawo mavhidhiyo kuti vazokupai muzvione, but ava ndiwo maprofessional. Wandanyoziya ari panapa ndimkomazigi akariona pacho njava on the zigi varipo na ango send nanamukomani nanamukoma JC nevamwe vandisiri kuziva vakati one day ndokutendai. Tatoda kuti iye ataure patana Joyi kunze Ruth tinoda kuti muteerere. Sine zvekutende muri mbavha chaidzo chaidzo. Hapana kana munhu atomborwara rutsa inochekwa paiko munhu anga asisina nyama yebvaya pamanini. Nonsense. Ruth hanzi anga asisina nyama. Mune utsinye zvekutende muri mbavha chaidzo chaidzo. Hapana kana munhu atomborwara rutsa inochekwa paiko munhu anga asisina nyama yebvaya pamanini. Nonsense. Panyaya dzemari dzamuda kunzwa tokumbirawo muti penguva tichabva ngochemahama zvese zvichaitwa. Tichakudzosera mari yako Joyi. Thank you so much. Unaona kuti ipo pane haachafambe murodi. Tichibva ipata zvinhu zvenyu.